Hakazo. Next week when you wear say vitu baba kopo. Pai. Basa urumbe hapo konyote masita. Yes. Wero feri kuya. Ini nduse masita matatu. Benzo rakanyora achakutonga akutopuwa. Pamaranga akatopuwa. Ho. Ani wiki racho ndoro akasi asi kamtanda uri kuya. Ego. Azukaje. Kauye. Azviridani mburenga ndizona. Ana anopedzera anhu mari mahara. Utaure diko. Aiwa. Amwe sune machechi atidiba zvekukumanidza. Mwana anobonyadziswa anotakura muraini. Chechi yangu. Nandidiba ndidana zvekutoza. Andina shatani Unanonga adaidza kwacho. ini ndinoende ndinonamata. Chero mudzimba mbaira shava nditozi. Sabukati munhu wese Kana mudzimba wese we. Ikodzero yangu kuramba. Andidiba ndinondoenda town kwana. Mazwa. unoenda tanirini. Panotsaka mtanda ba. Andida tunotenda tese baya. Twabuda tese baya. Ndabira kusamtanda kumbe pakai. Apa mufunga ndidi kunyepa. Mazwa ana ndinotombo mhanya town. Ndakazwa kuti pane onini mapotato yarubve kwa ari kutengeseka chibudise profit. Wo. Nyanga. Wanyanga. Alina fertilizer bamazwa. Alina fertilizer. Potato chairo taste erinayo. Ndibe rori. Taste erinayo. Aba ni maya nasi mamurufara anaka. Anoye. Mwari Jesu Kristo wangu. Anoye. Wadini zvakaoma. Chikomeni. Tipa mtsanyo. Wape jamba. Mwari wangu. Saka waurodi. Urudo ufungo chidi. Chitopedzesa. Ndiri pamutsanyo anoye. Wakuda kudini. Wausimba mtsanyo. Ndori pamusanyo ndatobva. Watopera makapa mairo wapedza apa. Ni mapizi 5. Pesa nti ora iti. Uchi mutsanyo ere. Musitani baba ne mwana kumana. Mwari wa Abraham mwari wa Isaka ne mwari. Abraham uro senzi papo mai. Indya isadzi. Indya imai mumweti. Chisiyana Abraham. Handizve.